Guys, Christmas ino pakashata ani muri kuona manje uyu mukadzi ane top yepink uyu ane kaheti ari pamwe chete naamai vane dress rine yellow avo. Amai vada kubirwa ndiamai vane troll avo vazviona kuti handbag yavo iri mutroll, so vakunyepera kuda kuvataudza nekuvadisrupta. Muchaona kuti mukadzi uyo paari kufambisa troll yake handbag rake riri kumberi kwetroll, then uyo ane dress rine yellow akunyepera kuvada wana isaini hanzi famba left wing inenge ichipushwa iyoyo right, vakunyepera kuvataudza kumashure. Then amai ruoko urwo nyamu amai vatobirwa, inonzi 442 formation yematsotsi. So Christmas ino ngatingogara takangwarira patiri kufamba, trust nobody.